Saviour Kasukuwere aiwa oya ubva dismissa aiwa mamoves kana kuti maslogan ari kuitwa e2030 achita Idi Mnangagwa is not going to extend his power to 2030. Aiwa Saviour Kasukuwere munomuziva kuti he is very influential. Aiwa kana muri semuZANU-PF aiwa sati ndapinda mashoko ati anoti bva subscribe like utina on the bell icon nokuti anouya paendo pake onyora achiti the 2030 madness is being proposed in some quarters is unacceptable and will be resisted. This level of political adventurism and abuse of the constitution needs every Zimbabwean, regardless of political affiliation, to fight it together with others. 2030 will never happen, never. Mashoko anotagwa na Saviour Kasukuwere saka vanhu anoyamwa achimupindira aiwa ipapo mumwe achiti agreed kosei makambosiya bobo achienderera mumwe anoyo achiti it's already a deal done chirandu. I think on this one muri kumashure chingomirira election ya 2030 mombozamawo but 2030 vanenge vachipo havo. The ground is well laid. Mono achiti better chamisa to join the ex-ZANU-PF members fight the current government than kupererwa kunyeperwa nana mafume nana chabangu. We are together off which there are opportunities. Mashoko anoya panapa achitagwa nevanhu vachireplya pane post yaSaviour Kasukuwere kuti aiwa they are going to resist. Munhu wese aiwa regardless of your affiliations munyika yeZimbabwe unofanira kuya to resista kuchinja kweconstitution kuda kuitiwa. So chimbotudze mafungiro enyu nokudi pamusoro mashoko aSaviour Kasukuwere. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu, so subscribe, like, turn on the bell icon.